Zita rangu ndinonzi Stanley Sibanda, ndiri chairperson weZimbabwe National Network of TB Survivors. Takaungana pano kudziva rasekwa tiri kupemberera nhasi zuva reWorld TB Day yatinoti World TB Day pre-commemoration. Why tichiti pre-commemoration? Tiri kugadzira nzira yema-national celebrations achaitwa pamahusekwa musi wa24 March kumarondera uko. So nhasi tauya panapa kuzosakura nzira yekuti vanhu vagare vari mumumood ye-TB month. TB month ndinoyo March. So tiri pano kuti tibatsirane nevamwe vedu vari kurwara neTB. Isusu sema-TB survivors takarwara neTB tikarapwa tikapora. Saka munhu wese ari kurwara neTB anofanira kurapwa achipora. Tinoziva kuti TB inorapika. Tiri kunzwa kuti hanzi pasi rese vanhu vanosvika 1.5 million vari kufa nechirwere cheTB. Tozibvunza isusu kuti vanhu vanogofa nechirwere cheTB sei iyo TB ichirapika ichipera. So tiri pano kuti nhasi tikurudzire community yedu kuti vakasangana nemasymptoms eTB, tinomaziva masymptoms eTB yakafanana nekukosora, gararwa, ndoropa, kudikitira usiku kana kuperesa kamuri zvisinganzwisisiki, vamhanyire kumaclinics vonoongororwa kuti havana TB here. Kana vabatwa vaine TB vakwanise kurapwa, just because TB, yes tinoti TB is dangerous, but TB inorapika ichipera. Saka isusu sema-TB survivors tisu taronga chirongwa chino ichi tichibatsirwa neMinistry of Health and Child Care neStop TB Partnership Zimbabwe kuti tikwanise kuhosta this program. But tinoona kuti iri kubatsira community yedu iri kudzidza zvakawanda zvinozovabatsira futi kumberi. Tine ma-awareness atiri kuita nenyaya dzeTB, zvakawanda zviri kuita, ma-guidelines eTB ari kuramba achichinja. Tinoziva kuti kudhara patakanwa mishonga isusu eTB tainwa mishonga matablet anosvika iwo 16, so ainetsa kunwa even kumamedza chaiwo mamwe achanga ari mahombe zvokuti kuritarisa wega waona kuti ndogona kukunetsa kurinetsa. But nema-research ati ari kuitwa nemaorganization akasiyana-siyana akafanana neUniversity of Zimbabwe iripo pano tinayo nhasi. Vari kuramba vachiresearcha vakwanisa kubatanidza mishonga iya from 16 yatainwa nema14 yatainwa, izvozvo munhu akukwanisa kunwa mishonga 3 kana kuti 4 depending neweight yake.